ndapiriro dare murume wangu kuti ndimubvunze kuti ari kufungei nenguva yandagara kumba kwedu yarebesa. Ngandipirire pachena. Itai zvandiyaizwa mabhoyi. So, right, chitaura itinzwa. Pamusoro indapiriro murume wangu uyu dare kuti andiudze chokwadi nekuti nguva yandatora ndagara kumba kwedu yareba. Baba, handidi kuti pachena naadzimai wenguva yandagara kumba ndikakutarisira yakura. Ndashaya zvokuita. Hamusi kuteera. Muchidimbu. Umbira chama mpindure. Kuchidimbu kukundika. Mati? Tikakundika kutera mudzimai. Muchikumuda. Kwete. Kukundika kukatera kukundika. Kurai mubvunzo sezvazvadzabvunza. Muchiri kumuda here? Hanzi muchikumuda here. Kwete. Ndosaka izvo kubude pachena ndaimatai wadzimai ina handichabuda mupisa chene nenyu moramba todza kuti muya hamusi kubuda mukadzi. Mune vana vanganimisa? 1. Munosiwa mwangu kuenda kumujina unosungirwa pamasara zvachose. Ndakaenda chinosununguka 2023 October kusvika nhasi mwana hamuzivi. Mwana wenyu anozaniwa perfect. Ha? Perfect. Ani? Perfect. Perfect ani? Ani wakore mangani? Zori nomwe. Akazorwa musi wakati? Akazorwa musi. Akazorwa rini womunhu? Ha? So 20 perfect kadzviti ane gore rechi 22 February November November akazorwa rini? So 31 October. Adhara mukadzi akuchada pachina ndikumanikidza dare riri rinongoona kuti zvakakodzera wozokuona munhu mukadzi aita 2 years akamirira murume vari kufundika omubvunza inakonzi kufundika kukutera mukadzi ati kufundika ndobva ndamubvunza mubvunzo wekuti uchiri kumuda here mabvunziro aine oti kwete hapana chimwe chaunoda naye musikana hapana hauchadiwa February November mwedzi aiva mabatana vanopaona 31 October 2023 amen. Adhara atiri vanhu vanoita kunge mhuka mombe ndodzatorera makarenda tichinyora yamecha nhasi inobereka musi wakati andizvozvo isati pawa uchengeta kalenda rako kudare kunokupa uchengeta kalenda revana vako wega wedha unomuda ngati haumude but mwana haita sei haaramba unotikanganisa basa pavuma sadaro handiti mukadzi amuchada itai zvomupa unoita anza kwete ndichikumuda here murume mamuda saka todini hanzi ndichikumuda here kudai pachena yoti kwaya utano mukadzi shwa unomuda but MaConditions andikusangana nayo nditsanangurirei ndini mambo wenyu MaConditions ei MaConditions anosangana nayo pamusi wawo ngasani MaConditions yakakura zvikuru ndakatotazoziva kuti panozopedzera patozofiwa kana kuti panotatozoita ichi MaConditions amukwana kuna uyu here kana kunani kuna vakadzi vangani vaviri saka Conditions amukwana kunani mukadzi wekutanga wanaye ari kupi mawaya naye arikumba kwake arikumba kwake amugara naye kuti togara naye saka arikumba kwenu adzimai nonga makangano amba kuti ati muno mudzimai vafoni aita zvinochidei tipewo matatu pano zvakati namba 2 pano zvakati namba 3 amene MaConditions ndimazina MaConditions muri kuona adzimai wenyu aniti vakuru vari kupa MaConditions ndokuti kudii iwo wawana mudzimai wako mudzimai wako tsvagwa paunoenda kumuisa asi
Saka pauno nomisa. Right, mshando wangu. Ndio zo. Ndio zo. Ndio chenye utanga kai. Kwa hiyo tu kuchitu kuti fuma yaonenge yatingashanda pana andikwanise kuti ndibvise chiende sawa kuchitiri ande topinda makontisheni yese kuchitiri ndio kuti kontisheni namukwa nungadzikazi kuchitiri ndio kuti iya maira ndari kuomera asi mukati muchibuda sei Ayo, kuzomaningidza. Kazasi ungankule pachena nditi. Wakati MaConditions akuga. Kule mukadzi wako mukuru haasi kuda kuti iwe utsvage mari inoenda kunotora mukadzi asikuda bari. Saka iwe mukadzi unomuona mari inobva kudeni. Yokusenza nomukadzi iyeye pamwe naiyeye. Saka uya anongogara mahara. Amaguru ndoorora. Those are real. Ayo. Isa tauri mungirama mukadzi wako. Ayo. Batidara ari zvokuti hengoparadza dzimba zovanhu pese pese. Vakaenda ava vana vazosara vari kumba kwavo. Tenova dzakazhinji haichengete mwana womunhu vachiona vakadzi vanodaro kana mura wavo. Taura tizwe nei. Ajara mimi mamangu amakadzwani magumba. Oyo wana munhu manga zakufema. Ndazi. Nguzvitireko kamsikazvigoni. Naja. Badi karata kundika paimanje pakusapota vakadzi vaviri saka wamuda kuririsa ndounga uyu maimuda here sezvezvo saka kumwe wacho wokutanga muda saka mwoyo wenyu warerekera kupi hakuna kurerekera sekudaro asi kuti MaConditions maningi MaConditions chinjezi MaConditions magariro yatikamboita iyo wauya pakasara padidi yakatishaya paii yangu yakatishaya pakufa naiyo saka pamungurerutsira ndiani magariro saka makurerutsira uyu kuti ngaaende zvacho arege kufa vechaindi chifi wozi kondisheni haimiri wozi kana munhu wambozviita unokubudza kuti kuzviita saka kondisheni ramba yakaita saka mukurerutsirani ndakutereretsa munhume wangu zvake kuti kana zvichiita zvokutadza kuti unoona mwana azvarwa kondisheni yokutadza kuti mwana wako wazvarwa uyu koyo haana kuzvitisa mimba kwako akangatori mumba muno murume kasi kondisheni yako yaipo tupinda mumba umu kutisa mimba kaseka unoona mwana ndopamba nekondisheni mutanga mukurombera vana ava sei unomaina here kutinda kutotika nasika kuti rambanai kumwana mangwana kumawasisipo pomwe mishonga kawaita kuti akawaita mwana wozomutora atiziva fana munovazana nemusikana zvokunyebe mari segoti nasokuchiva right saka pakuti hauchaenda kunoona mwana wako pazvaari kusvika nhasi wazogwirirwa daro pese apa ungoti kuti pakurungwa kwako iwe chikupa akaenda pachigutsa here mwana uyu kana kuti mwana wako chai aenda sei iyachikadzi nevana kasi mimba yaisi yako adhara ndiani ngei amana mumbo yanotya taura zvapo wozi havapo amaiguru havapo dziwe neni arimeri avaigura wainani andende saka musatye zvii kutaura tega unozoona kukura munhu but unomuira taurei munobvunza akamutora sei wamwana sei wamutora sei maigara sei kutanga kuti aite mimba igara amai vamafonika
Nai mafoni nya. Ndabvunza mabvunzo baba. Mabvunzo mabvunzo. Madiba. Makamutora sei pai? Ndakamukunda. Oh, aigara kubanga kumapeni aigara panga madzitaite mimba aigara ku. Akaremerwa ano 6 months. Akaremerwa. Agara ku. Mamisa pai. Vauya kumba gara mwedzi na. Agara mwedzi na. Mushadweni. Mushe. Anosarudza kuti anotunga kusha kuti mudzimai ndakumakira kunavakira kabiyani. Baba. Mumutadza sei kuita izvo? Mutadza sei kuita izvo? Semuri kwa MaConditions nemumunda asi muri mukadzi. Zvebarika mukuride yakadakuri. Barika na simba da undi. Adara. Barika kaita mdara wewe. Ngoma. Simba imiri. Kubada gejo. Tumuda no uswa wakadai. Simba. Barika mukurida ere. Mahambe ke munare kati maamchirida. Ndachirira. Munori bona ere. Ndiko. Atenge kuminezi. Ndunga zvatuda kuzana zvinhu. Mwana mudiki. Kana aita kusarudzo ndei. Uyu murume ati nachida kasanda zvatiri kuda. Ani mazvinzwa. Kasi zoti responsibility ka yemwana manje. You must take responsibility yemwana. Adara chii? Saka pamwatora mwana mukadzi uyu muchiita kuba kwe mune zvamukasaitwa here kuti muzoti Panatezvara tsvakirai pangaisawo here chipichana kuti muzikano Tsvakira nembonano. Alright. Ngachipedze nyaya. Atachada. Apa ndingambokuti simba miri bozo kuti amuzoona mbereka. Ichaza kuda kuita. anamba mukadzi waito. uchimuudza zvinhu zvamamurambo. Inouya zvayo ndogona kuguma. Unofugama. Mai mumapa. Tugamai mumatambidzi kuti ndakundika madzimai. Ndazvitadza. Madzimai inini kudanda nechikuda. Nyarara itaizwi kunatsonzwa zvinoitika muno mudare. Taura shama. Taura chitaura manje urishikuno. Wamurambire shama wamurambire. Vanhu vanonyaita noise kapa chida kuziva. Uko marambirwei. Uri mwana mudiki unoenda kwauri kuenda. Taura chiti ndakuda wamurambire. Am I perfect? Inini ndatadzogara newe kukuchengeta. Number 1 chikonzero Wakati vanozvichengeta vega munogara navo. unoda chikonzero unoda matanda ndakundika maini ndakundika maini Oda muno makaseka munyarara. ndakundika maini condition yandisunga ndeiyi noiyi ndo zvatopera. Iwe wagona kurimhere. Wagona kugara wega kurumo kwachiwe. Saka condition number 1 haina basa. But ungotaura zvidu. Ita zvinhu ndikuedza kuti taura zvinobatika. Ndakurambira zvakati. Kutya mukadzi wangu. Nditaura pakuita sei Baba tikutaurire ava mukupa shere navo vachada kuenda unokowa vabereki vavandi. Saka vada kutaura kuti ndarambirwa zvakati nezvakati. Unongotaura zvinhu zvitatu. Zvanoenda kutaura Gara inyama mvuto. Vazorere mari yavo. Endai mukazi ndoweni. Indiri kunodzana atezo redu ngavanyore listi vaendese kukwasha. Kuda pfuma yangu. Haana mari zinzwa.
kugama utaura zvawamurambira arambira munhu abcd chete kundikana munhu wese ndekundikana kana dofu chairo muchikoroka ndonza shamari handisugona kuverenga basi anonzi shingirira kupedza anova nemayu kuti mwana hananda chikorera taura zvakamurambira munhu zvakati chete nakundikane zvakati chete ita zvizoioko chete atimbonyaativataure gai vataure mati akutaura amai perfect ndakundika kugane chipari chandifunda kuti ndigone kuparika vakadzi vaviri ndakundika paine nemuvanga ndizvozvoda now you are a man kuda vachena mutukamuko baba baba ndandwa zvakati masungu wazisongo at least makuza kwamunhu wena nditi kwanga muri kumami kunzi mukadzi womunhu handizvozve mukadzi womunhu masungu si mukadzi womunhu pamusoro chigaro kumba kwava ndofunga tikadyarowo chibage chikadyarirwa ndiripo mabhatani takadyarwa ndiripo takapindawo munda takasakura ndakaya kuno handina kana mugore wandikawana ndikudowo pandikashanda ndiripo ya munokwira dai zvogoyo zvipamutemo handizvozvo zvatingoita navamwe wese kwirai dai property sharing anditoda kusheya zvatikashanda tose zvakaita zvakati izvozvo ikodzero yenyu hamurambidzwa zvanga zviripo zvakadai mamuchizaitire chimutora kuti aiwa mapanda hekta tikadyara tese yakamira zvozvo handi ndizvozvo hamuna zvimwe here mamusina property here mamusina apa panoda kuiswa ndiri samuri repfuma unoda kuiswa pamusoro riripo musi wandarwara ndichisununguka mwana vakati kwerete mari kumukando kuvabereki vangu mari yaina kudzorerwa $100 izvozvere baba hanzi mari yamakavati vakwereti iri kudiwa maro zvishuwa zvokurekera nokudaro mari ndakapa yuda mari $100 ndakapa kuma $100 zoti wakaisa papi nyorai pamunonyora samuri kusheya nazvo mukashanda zvese zvakazozvakanyorwa muti ndokuti mari dzida kudzorerwa ndizvozvo baba perfect akamira sei unomuziva makamona perfect makamona munomuziva unomuziva hamuzivi mwana wenyu hamuzivi hazvina kunaka saka mwana wenyu munomuda kweza maramba mukadzi ka mwana wenyu munomuda mumbudzo yone basa mwana wenyu munomuda harambo unomuziva here unomuziva here baba perfect mamupa kuti akazvarwa mwana ngatorwe bethi ngaatorwa nabethi nani baba vako baba vapekukumba mairoganya yenyu aziza betire mwana rambiwa takachikora asina bethi here tenyamugadza nyaya iyoyo mwana nebethi mwana murume mukuru akasimba soaende mwana kutusika mukoro uno mwana asingaverengi munyika perfect muzazidairo tisungaimudai ari munene mwana wacho wandowo muratidzo wainaye kuseri kuti varakidze pamberi apa vamuno aiwa wainaye kuseri wainaye kuseri perfect waikuseri mwana wetu
For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV with Robert Tafumani.